zvadhakwa muri Zimbabwe nokuti kwakutorekodhewa macases emadeaths pa78 vanhu vakasungiwa neZRP police. Kwakutoonekwa kune vanhu vakutofira mujeri muri Zimbabwe. Ichi ichokwadi chapuruvwa nahopo chikonasabena mashoko ataura achinyora kuti subscribe like utina on the bell icon. Tipina pendo pakanyora chiti the woman being carried on the back in jail after being arrested at the home of opposition leader yanaTimba with the 78 others where they were celebrating June 16 Youth Day with a bride. The sad news is that her baby has died. The woman was beaten so badly by Zimbabwean police that she broke her legs on the day of arrest last week. They are back in court today at 11 a.m. for a bail ruling. This situation highlights the very real consequences of political repression, corrupt rule, and the police brutality. Arresting and beating someone for attending a celebration and in the process causing such devastating harm is not just wrong, it is downright cruel. Mashoko anotokwa panapa nahopo chikona chiti aiwa vakomana zvakutosirisa nori kuti mukadzi uyu akarohwa zvisingaiti zvakaita kuti avhunike tu mwana weve naye obva afa. Muri Zimbabwe aiwa kana ungosati wakambokomenda pano pachano chibotudze mafungiro ako unoti kudii pamusoro pe-brutality the Zimbabwean government muchiregera zvinhu zvakadai zvichiitika. Pinda ngome section medu mududze mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.